Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Hanzi tsamba kumukuru wenyika naboss Kedha zvikanzi musha urikutsva uyu. Musha urikutsva uyu dai tambomira zvimwe zvese ka tambodzimura moto urikupisa musha. Ndo mashoko aboss Kedha, ndo nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje hanzi tsamba kumukuru wenyika. Mawana pane maclip akati one day handichazenge ndichiuya nawo akanangana nemukuru wenyika ari kubva kuvanhu vakasiyana siyana. Ndo patiri kutaura izvo kuti ukapiwa mukana wekunyorawo tsamba kune mukuru wenyika unonyora uchiti chii, unotaura uchiti chii. So isa comment mucomment section wotaurawo matauriro ako, wotaurawo mafungiro ako, nekuti vakuru vacho vanotoonawo chitubu chino handitika. Saka isa mafungiro ako, maybe zvinhu zvinoita sei zvinochinja handitika. Right, ndisandapinda munyaya yangu semazuva ese ndiri kugara ndichitaura kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo handitika. Nyaya dzacho toita sei todzifambira handitika. Hatina nyaya hombe, hatina nyaya diki, nyaya dzese tinodzifambira sezvadziri handitika. Right, ndine mufana wangu wandiri kuchema naye, mufana wangu anonzi Pande Rhythms. Aiwa handei kuplatform kwake tonomusimbisawo mumunzwawo kuti ari sei handitika. Ndakambotaura kuti interview yake iri munzira, ndichauya naye panapa tombosempula 1 2 3 4 masongs tonzwa kuti zviri kuita sei, zvakamira sei, ari kuzvigona sei, zviri kufamba sei handitika. But chandokuudzai ndechekuti music yake mufana uyu kauyu aiwa inonaka kupfuura yababa Harare handitika. Saka handei tinonzwa gospel music yemandoro kwati mahwani chaiwo. Right, pane vanhu vari kukomplaina kuti hanzi vasikana vephytomed vatikavafonera havasi kuti bata zvakanaka. Aiwa fonai zviri professional, fonai makanangana nezvebhizimusi, mobvunza kuti inini ndaita musoro ndinonwa gwenzi ripi apa, woudzwa. Kana uchida gwenzi wobhadhara gwenzi, wotumirwa gwenzi, kana kuti woenda unotora gwenzi. Zvekuzowanza tunyaya zvekuda kubvunza kuti kuri kunaya here ikoko kwakamira sei, aiwa vakomana ngatimbosiyanai nazvo handitika. Gwenzi iro ndo gwenzi ranofanira kugara naro mumba iro, 100% natural herbs handitika. Ukaita musana, ukaita mudumbu, ukaita musoro, ukaita mafibroids, ukaita dumbu hombe, uchida kuti ripere zvese ipapo unoita sei unosangana nazvo handitika. Saka kana uri kuZimbabwe bata namba dzakanzi +263 idzo, wobata musikana anonzi Nyari. Kana uri kuSouth Africa bata namba idzo handitika, wobata musikana anonzi chi, anonzi Fochi handitika. Wokuitira mudhiginyira wacho wopiwa chi, wopiwa gwenzi rako, zvinhu zvako zoita sei, zvinhu zvako zoendeka handitika. And then lastly, tisati tapinda munyaya yedu yaboss Kedha, tikutaura izvo kuti zvaanyore, zvareruka kana une bhizimusi raunaro kuvhura ene FNB account nekuregister business racho. Kuvhura FNB account nekuregister business rako hakusisina kuoma. Chinongodiwa ipassport yako iri valid chete, ine mazuva woita sei wovhura woregister ka1 pasina kana chitsotsa handitika. Saka chaunongoita kubata Owen panamba idzo dziri pascreen idzo. Owen woita sei okufambisira nyaya dzako, wotoswera watone inonzi banga bungu bank, yanzi buku bank yaitaurwa nemambuya edu akudhara yaya, wotoswera watone account zvako zvatomugwara handitika. Saka bata Owen uite sei akuifambisire nyaya dzako handitika. Right, rega tipinde tinzwa kuti boss Kedha vari kuti chii pamusoro pemusha urikutsva handiti. My name is Roland Lunga. Most people know me as Boss Kedha in my comedy circles. I'm not only a comedian, I'm a filmmaker.
producer, director, a writer, and I also do activism for climate change and renewable energy. Number one, Musha Urikutsva uyu, Musha zvaurikutsva ngatimboita sei, ngatimbodzimirai moto. Pamwe pangu it's to see moving systems, active systems, systems anoshanda, if I must say, because apana chinhu chinondirwadza sokuti there are some things we should just move. I'm sure unongoona time inongofamba mafambiro ainoita, inogona kuva iri 12 o'clock ezvinezvi 5 pazinofanira kukwana kuti 5 o'clock. So that's the same aspiration yandinayo. Kana chiri chitima chokubva kubulawayo ngachibva kubulawayo chichiita se chichisvika maharare. Kana kuri kuti chingwa chiri kubhekwa ngachibhekwe, magetsi asina kuita se asina kudzima, zvinhu ngazvingofamba zviri normal like mafambiro azvinongoita kune dzimwe nyika. I see no reason why zvinhu zvichinyanyonetsa munomu, and that's my biggest aspiration, kuti zvinhu zvingova normal. Sa corruption ka riri word racho riri broad waona, and I see corruption yokuti tingataura corruption yekuma top officials chete ka corruption even chiro inotangira patiri isusu, because we've become so cultured munyaya dzecorruption yokuti zvakutotinetsa kuti tiseparate. Unogona kusada kumira queue yezupco because unongochiti conductor chimwari yangu icorruption iyoyo. And even wacho ari kumusoro anenge achiti because pamwe ndiri mukuru ndogona kumbotorawo ma-thousands aya, but iri mari yeeducation unofanira kunodzidzisa vamwe vana. Pari pacorruption inondirwadza, but I would really wish we would have more information on what is corruption, so that people know, because each and every day everyone is corrupt in Zimbabwe. As it stands, handogona kuti pa 16 million maZimbabweans ese pane munhu ari kutokomita some form of corruption izvezvi. Kana tataura kuti munhu asungwa panyaya yekuti akaita zvakati, hazvinakidze kuti tobva tati saka I think we've solved the issue, and then after 2-3 months the same person anenge achipfuura neimwe mota nyuwane anenge achipfuura nayo, and ari kungocontinue this very same system yanga achingoshandisa mukuakwaya zvinhu izvozvo. Saka corruption iyeyo ingoramba ichiita se ichienderera. If we say kuti not corruption, let's put a stand to it, tonyatsoiona kuti taimisawo zveshuwa, kuno kungoibhata and then tova tadya chingwa chine majarini tichiti tapedza diri, but tiri kuguta nayo. It's also as young people ka handizedi chika, but tada kutora politics kunge chinhu chiri hostile, chekuti isusu hatifaniri kuva nesei, hatifaniri kuva paforefront. Tinopiwa tumadepartment tusina basa. Right, tiri panyaya iyoyo yakutaura boss Kedha, nditika handizive kuti vadiki vacho vangaende sei kumberi, ende pane mutemo kana kuti saying yekutaura kuti nyika ino haitungamirirwe nevanhu vasina kurwa hondo, yeti vechidiki vacho vadiki vacho vese havana kurwa hondo. Saka tinoenda sei paforefront kana zvinhu zvakadaro? Ameno pamwe nemaonero akasiyana neangu, pamwe maonero ako akasiyana neaboss Kedha. Make sure waisa comment mucomment section wotaura kuti vechidiki vangaenda sei pamberi, vangalida sei kuti zvinhu zviende kumberi. Handitika rega tinzotaofa tumadepartment tokutukana pasocial media, tokupindurana pasocial media, but hatisvikiswa pamadepartment okuti ava pavari kubva ndisi tinenge taipapo. Ende zvinhu zvinondirwadza inini, not only as a youth but as munhu ari kuziva kuti in the future I'll always be here, because we are facing a situation yokuti vamwe pavanodonha o pavanobva o pavanoresigna vanenge vasina kuguma the future yacho kuti iri kufanira kuita sei. And I feel kuti it's also as my youth, it's high time we took a stand, and stand yedu is not yekufollow blindly, because tikatarisa especially situation yemuZimbabwe politically neyotiri polarized, it's either uri uko uri uko, and handigoni kutora 1 + 1 = 2 yeuku ndiri uku.
ndakufanira kutoita nharo kuti 3 way 1.5 hatina patinosangana pakati. Politically I think it's high time as youth we set up what I can say kuti national interest agenda yokuti apa boys chero zvadii izvi ndezvenyika, we won't compromise. Poitawo zvimwe of course zvatinogona kuita sei zvatinogona kunetsana sokuti unodani uyu here kana kuti uyu. So I believe kuti as youth we are not doing enough. Maybe vari kumusoro have enough power yekuti vave vachitidzvanyirira in the form of mahabits amwe edu, because vamwe edu anenge agogarawo pabridge zuva rese akarohwawo nezvaakarohwa nazvo, ukamuudzawo kuti ngatibofunga zvamangwana iye patime iyo aringoti mbondiboukweni ndimbofunga zvezvinezvi, maybe hatina. So I just believe kuti we should do more in my thing. Right, amenoti muri kuinzwa sei nyaya irikutaurwa naboss Kedha iyi. Hanzi pasvika panguva yekuti hatichada kusweronetsana vechidiki kuti ini ndinoda uyu, ini ndinoda uyu. Takufanira uchingotaura kuti boys kana iri nyaya yeforeign currency, kana iri nyaya yezigi, kana iri nyaya yechakati chinoita kuti nyika iende kumberi, kana iri nyaya yeminda, handei tinoda isowo. Tozonetsana hedu kumberi kuti ndoda uyu kana kuti uyu, but pakutanga taita sei tamboita zvinhu zvinoisa nyika kumberi, kwete kuti tinongopiwa makoini each and every time tonorova dombo, tinopiwa mari yemaskadhi toswera tichidhakwa. Amenoti zviriko here zvinhu zvakadai so. I think mashoko ataura naboss Kedha ane musoro, ende tikadaro tikaona vanhu vaviri vatatu vanofamba vakadai soka handi kunyebere nyika yedu inoita sei inoenda kumberi. Uyezve zviri kunzi vakuru vedu vakarwa hondo, tiri kuvaremekedza, but ngavachitsvagawo mumwe wechidiki wavanoguruma kuitira kuti pavanozofawo kana kuti pavanosiya chigaro panowanika pane mumwe anoita sei anopinda. Nditika ameno kuti zviri kuitika here kuzanu PF kana kuti zviri kuitika here kuopposition. Tiringoona nyaya dzaChabangu dziri kunetsa. Chabangu ndiye asecretary general, ndiye apresident, ndiye atreasurer, ndiye zvese. Ameno kuti munozvionawo sei. Isa comment section wotaura chi mafungiro ako handiti kareka tipedzise pasara. There's no such thing as unemployment, and don't take me wrong, what I mean by that is most, if not, I hear statistics say more than 80% of Zimbabweans are unemployed, but everyone is earning something almost every day, so meaning somehow we actually employed in something. But I believe it's high time the government had to put in measures to make sure that whether I am formally employed or informally employed, but formally employed vacho, they are not happy. Ndo vamwe vari kutofuela po corruption, because ezvinezvo munhu anenge achinzi mari yaari kutambira haikwane transport yake ye30 days, but at the same time uri kuona mwana iye ane mwana ari kuboarding, ane mota nyuwani, and then actori pamwe neumwe mukadzi asingazikanwe kumba, but zvinhu zvese izvo zvari kugona kuzviita sei kuzvimanager. How is he making it? Ari kuzvimeka because ari kutotarisawo kuti kana kuri kuti hamusi kugona kundipa zvakanaka, saka apa hamusi kupa zivo, ndinongotorawo ndoita zvandiri kuita sei zvandiri kuita. So mashoko makukutu ari kutaurwa naboss Kedha. Zvikanzi hanzi zvamanje manje vari kuenda kubasa nevasiri kuenda kubasa, corruption iri kwese. Hanzi unoona munhu achitambira nzungu, but ane mwana ari kudzidza kuboarding, ane mwana ari kudzidza kuprivate school, ari kudhiraivha mota yakanaka, ari kuzviwana kupi. At the end of the day ari kungoziva kuti pane mukoto wakati waari kubudisa masini, achitora masini achiita sei achitengesa. Handitika amenoti munoti chiine nyaya iyi. Handitika ndonyaya yanga ndingori nayo zvamanje manje, ndichingokuonesaiwo mashoko ari kuenda kune mukuru wenyika kubva kuna boss Kedha, vachitaura nyaya dzecorruption, vachitaura nyaya yekuti musha urikutsva, uri kuda kuti uite sei udzimurwe. Incentives for vanhu vari informally employed and more remuneration for vacho vari formally employed. Nyaya yemagetsi ne especially nichitaura hangu nyaya yemagetsi because I'm very passionate about the things which have to do with energy. And I think it's high time that authorities had to game up, because the world is progressive.
sooner or later zvinhu zvatati chikoshesa zvinogona kuva siri very important later on. Ezvinezvi authority pamwe iri kutipa magetsi very soon might not even be relevant, because hazvindibetsere kuti nini I wait 12 hours kuti ndizowana magetsi ekuchachisa foni yangu, of which pamwe basa rangu rinomirira magetsi, saka nomira 12 hours kuti ndimirire izvozvo. Eventually I'm going to start looking for ways, and maways andichatanga kuita maways renewable energy. Ndichaisa chisola changu padheni, ndaisa chisola changu padheni, handichabhadhari acho magetsi kuauthority kufanira kuva ine magetsi. Makutanga kunetsana neni futi kuti hausi kubhadhara magetsi uku, ufanira kuva nelicense pamwe nemagetsi, because ndashandira way yekuuya. Saka uchaona kuti iri mvura ndichatanga kuisa chibhorani padheni, mugodhi padheni, because authority yandakamirira kuti ndipe mvura yacho haisi kundiita sei, haisi kuita action. Kana zviri kunetsa kuti the traditional way of giving us services zvangamuchiita before hazvichaite, then start innovating new ways. Iri zuva iri riri kupisa iri tinaro hobho, kana zvanetsa uyai muise masolar panel pamarata edu apa kana kuma-institution kwatinoshandira. If I had the chance to speak to the number one, I would actually say kuti number one, ngatimbomirai kudivhaidhana. Nditamira kudivhaidhana, tombomira kuti hamana musha uri kutsva uyu, musha zvauri kutsva ngatimboita sei, ngatimbodzimirai moto. Tadzimira moto tobva tazoti ezvinezvoonai pane matsito aya, ngatimbobvisai matsito aya timbopolisha musha, umboita sei, umbonaka. Saka hapana chinhu chinorwadza sokuti tinotravela kuenda kune dzimwe nyika, but unogona kusvika uchishaya kana 2-3 positive things that you can say about kwauri kubva, and then uchiona vamwe vachidai so uri kutarisa kuti isusu tiri kuita sei, tiri kudai so. So I would say to Mr. Number One, have a look at this. Ngatimbomirai kumboti uyu ndouku kana kumbosvotesana, tombogara pasi tese tomboti ngatimboita iti zvinhu zviiti. Right, mamunzwa boss Kedha achitaura kuti hanzi ngatimbomirai kusvotesana. VaKristu mutsvangwa ndivo vane tsika iyoyo yekuvhairira vanhu, amenoti vanenge vachivhairira vanhu on what grounds, kuti zvine basa rei izvozvo. Hanzi ngatimbomirai izvozvo, tofokasa kuti musha uri kutsva uyu todzimura musha, tadzimura musha toporisha musha kubvisa matsito nemarasha, then tochizotanga kuti toita sei way forward. Handiti zvaari kungotaura ndezvekuti aiwaka pari kuda mareforms, tagadzira mareforms pozovhotwa zvakanaka, kana kuti parikuda hurumende yemubatanidzirwa, zvinhu zvoenda sei, zvinhu zvoenda kumberi, hurumende yemubatanidzirwa yapinda pogadzirwa mareforms, then papera chinguva tochizotaura kuti aiwa handeka kuma-elections. Handiti ndo mashoko boss Kedha ndo anga nangoya nawo zvamanje manje. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, tukuti it's bye for now. Ngatisangane muvidheo rinotevera.